Right, muri yeZimbabwe uyai panapa paita emergency tingoti gaga tingoonesana nyaya iri panapa yandiri kutambira iko zvinezvi current situation iri kutoitika muZimbabwe. Anga ambori mukuru wemapurisa munomuziva mese handiti uyo anonzi Matanga. Nguva yake yekunge ari mukuru wemapurisa kana kuti ari commissioner yaperera pano kureva kuti musi wa31 December ndo richange riri day rake rekupedzisira kuti ange achiita basa iro raanga achiita. Ndo pari kunzi pari kuperera sarungano, right. Yatobuda iyi, it's now everywhere. Kune vanenge vachiti pamwe ndiri kunyeba imombogara paside, because I still remember last time ndakamboya ndichitaura nyaya yayo nchiti asvike 2025 ari police commissioner. Vanhu vakanda kunyebera kuda kundikanzela asi ndakatozoona kuti vakandikanzura because ndakazosvika pakutodeleta that video. Nanhasi ndiri kuridemba ndikutoritsvaga mumafiles angu. I wish kuti ndichasangana naro ndiridzose futi panapa, because zvinhu zvandaitaura ipapo zvese zvakaitika ende yanga yatosara ndo iyoyi yaMatanga. Now zvakubuda Nick Mangwana atobuda ari kuconfirma kwakawanda kwese. New Commissioner General of Police appointed in terms of section 22 of the Constitution of Zimbabwe. His Excellency President Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa has appointed Deputy Commissioner General Stephen Mutamba as Commissioner General of the Zimbabwe Republic Police. The appointment is with effect from 1 January 2025. Congratulations. Ndo nyaya iripo. Vamatanga vari kunzi vango resigna. Ndo tingati kuresigna, kuretire, retirement, because even according team rakaita sa Nick Mangwana atonyatsobuda achinyatsotaura kuti zvoni retirement age kureva kuti achembera haachabvumidzwe kunge achikontinya kushanda ari papo pa post iyoyo. Saka ndo pari kunzi kuretire, aenda kuretirement. Ndo nyaya iri mudariro iko zvinezvi. I don't think kuti mune zvimwe zvamungada kunyatsoziva panyaya iyoyo, but ndinewo zvimwewo zvandichakuudzai pamusoro penyaya iyoyo. Mungomiririra, munongoziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara ndichingouya nema-updates nguva iripo ende ndinobata time. So ndisingapedze nguva, Zim1 iri kunzi ya-update, vari kunzi vatenga imwe motikari futi paonekwa pane Rolls Royce pamota dzinofamba napresident. Pari kunzi paonekwa Rolls Royce. Mota iyoyo inodhura, hatidi kunyeberana. Haisi mota yekuti ingatombonzi inotoonekwa zviri zvechip, because tatangojaira kuti ngavangofamba nezvimabhenzi zvekudhara izvozvo mari yenyika ichisevwa, but it seems like hazvina kunyatsotambirika. I mean kuti chii chakanyatsoitika kana kuti chii chikunyatsotora nzvimbo. So ndo the situation yatiri kusangana nayo pari kunzi patengwa imwe mota zvekare. Ndo situation iripo. Ndisingapedze nguva yenyu, ndine audio ndoda kusiyirai mosara muchiteerera, mondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Munozviziva kuti panapa channel yevanhu vanotaura zvavanonzwa kuda nezvavanenge vachifunga. Kana uchinge unewo zvako zvaunenge uchida kutaura, namba ndidzodzi, makasununguka munge muchisenda maaudios, tobva tangosangana pane rinotevera. Pakaipa inonzi bed to west tichikorobho chaiyo. Ungati Mutuli Ncube atadza kusimudzira ikonomi yenyika, onzi angaite vice president, achiprinda mapepa iwayo akutungamira vanhu nemapepa iwayo. Ende Mutuli Ncube haagari muZimbabwe kawayo, anenge ari kuna Switzerland uko haana kana zvaanotomboziva kuti vanhu vari kurarama sei. Akangotorwawo akanzi uya ugare udye mari, unenge ukaenda kuchikoro mbijana. Saka pamaqualifications ekutungamira nyika hapana. Idhololo hapana chinozikanwa kapaya. Ngouri akati nyika inosimuka mari ichachinja, izvinotaura waita zvemazigi. Kubva kumazigi wakuda kutungamira vanhu. Hapana zvoutungamirira apa. Zvekupurike famu izvo handezvawo, handina kana basa nazvo. Iwo musangano unoitirwa kumapura zvoitadza kuitirwa musangano mutauni, musangano ruzivo, pane vaida kumbotaurwa zvakaita sei. But still zvinongobuda, muchazvinzwa kuti kwakataurwa kuti kudii kupurike bwacha, nyango vakavanzwa sei. Pane vainda ipapo, hapashayikwi kamwe kanyanya karipo ipapo. Munotozvinzwa, muchatoona mapictures ekupurike bwa achibuda. Ivo vashunga kuti vakawanda. Asi namanyanga ariputirwa. Ukaona kangoma koririsa kakuda kubvaruka.
vari kumhanya-mhanya nekuita emergency, kumhanya-mhanya kutoti musangano twei. Asi simudze ikonomi zviri kutowesta mari yakawanda because imota ngani dzaenda kupika kufamu ikoko. Pamwe helicopter yatosumuka kutambisa fuel yokuenda kufamu unoitira musangano mumba make, maanoziva kuti ari free, hakuna munhu anosvika. ZvemuHarare haachazvitrastika. Iwe ukangoona usatrust kune vanhu, ingosiya chete, ingosiya pane kuzodzinganiswa, ngubvawo zvakanaka. Uye nechiremerera tongoti baba varipo vakabva, baba vakazorora mazuva, kwete baba vakadzingwa. You have to be very careful nekusplita kuita musangano ikoko. Iwe zvePrigame Farmers ndo zviri kusplita musangano izvozvo, because hakusi kuendwa nemunhu wese, kuri kusarudzwa kuti iwe enda, iwe usaende, iwe usauye, iwe usauye. Ndakazvitaura ndikati vanhu vese vamuri kubvisa muZANU-PF vari kubatana kunze uko, vari kuramba vachiwanda. At the end vachagumisira vawanda kudarika imi vari kuenda kuPrigame vacho. Muchagumisira musavakwanisa, because nhamba yavo iri kuita ichiwedzera every day. Pamuri kuvadzinga vasingonozorora chete, vane zvavari kufunga kunoitawo vari panze ipapo. Saka ukaona kwava nemakore mvura yakuda kunaya, ende mvura yacho haizikanwa kunaya mvura yakaita sei, inogona kunaya inenge ine mheni, ine lightning, ine noise. Saka unogona kunge wakagadzira kuti mvura yakunaya taakuda kurima, izvo kandi mafloods haisi mvura yekurima nayo. Saka vanhu ngwarirai vanhu ivava, vari kuzviziva kuti zvigaro zvavo zvakupisa, zvigaro zvavo hazvichagariki. Havasi kurara, muchiona vakadaro so, hapasi kurarwa. Mafoni vanofonerana vachifonera, maitodi ningi ari kufungi, uri kumuonawo sei ningi. Angoita kunge ari against kaka 2030 kasina kwakachaendawo, abudiswa. Kushuwa hazviiti zva2030. Vachiona pane katension between 2030. Pane tension iripo yekuti unoda kuramba uri pachigaro sei iwe uina vhaisi wako. Vhaisi wako anopapinda uri ini uchida kuramba wakaomerera pachigaro. Hausi usheka hwokuti unomirira kuti ufa kwazopinda umwe. Uhu president hunochinjanwa, matema iri kupinda umwe, matema iri kupinda umwe. Saka ukada kuchinja upresident huita ushe, hazvinozokunetsai kumberi. Isinei takangotarisa. Nekuti nguva yaMwari yakuda kukwana. Nguva yekuti Mwari vaite basa ravo yakuda kukwana mukati mehurumende yeZimbabwe. Ende ichakwana chete. Muchazviona, muchazviziva, mugozvinzwa, mugozozviona. Nekuti Mwari haarambi akatarira vana vachitambura. Mwari haarambi akafuratira vana vake. Anovapa nguva. Nguva yamakapuwa ndeyekuti maifunza kuti muchachinja. Asi hapana chiri kuchinja. Zviri kutoita wese. Zviri kutoita wese. Ukaona vanhu vakunotorerawo magirosari mudzimba, zvatoita wese, umbavha hwatowedzera. Ndai mutenga magirosari akazara muZimbabwe, unoda kutora zvinhu zvabva kuSouth Africa. Zvakawachirwa hembe nemumwe munhu mapisi job aya, vachiita basa rekugobora magobo. Iwe ungoti kwai ndipei. Ivo vanhu vacho izimu vada kurohwa, vada kujairira vanhu ivavo. Ngokuti vakaona Zimbabwe isina chinhu, ngoti vanhu vachingosvika pamausakidzira nemboka zvirumwe. Zvinakana nebasa reizvizvi, vanhu varume vakuru shwako vakarembedza pamba pemunhu. Uya kuzobvunza girosari rakabva kuSouth Africa kunge ane mwana wake asvika ipapo. Muchakaura muchanya chete rimwe zuva. Muchazvirega.